Jesu even if Satan kuzogara nyika nhaka, but anombotitora otenda nesu kuhoneymoon. Saka transportation yedu yekuenda kuhoneymoon irapture mweya mutsvene uchatinakura. Zvokukaruka disappear. Uchatowanike panapa vanhu vaito kumhoresa nezuro kutokushaya. Missing. Hausisipo. Watorwa nemuchinda wako. Chikomba Jesu. Waenda. Watopinda muhoneymoon. Wapinda murest, the rest of the Lord. Wana emabiko egwayana iwe uri mukadzi wake. And the marriage of the lamb begins. Ameno ndinzika zvakanaka. Rapture. The rest of the Lord. Now, zvandakuda kubata panapa ukaona ndikabudirira kuzitsanangura ndapedza kuparidza. Unoona Juda kese kaakapiwa kaive mufananidzo wezvokwadi chawe. Old Testament, vangana vari mufundisi uri kukunzwai? Vangana vari mufundisi uri kukunzwai? Yeah, good. Old Testament, it was never complete without the New Testament. Kuda kuti chakasaka Testament yakarinzwisisike kuuya kweTestament ichi. Saka New Testament tinogona kuipa rimwe zita nhasi. Ripi mufundisi? It is the revelation of the Old Testament. Saka Old Testament, it is the New Testament hidden. And the New Testament is the Old Testament revealed. Hakuna munhu achanzwisisa Old Testament asati anzwisisa New Testament. Kuzarurwa kwayo Testament yakare kuri munyu. Now, Mwari vachibudisa Judha kana kuti Israeri kubva muutapwa hwaFarao, wakapamira rubudza naMozisi ndokubva ava panonzi mafeasts kana kuti mitambo kana kuti mhembero dzaikwana kuita 7. Now, ukaona ukandinzwa apa makorokoto ndapedza. Ndokubva feast yekutanga inonzi the feast of Passover. And that's the foundational feast. Ndo yamunonzwa paya zvichinzi Farao anetsa avarambidza kubuda. Zvinonzi sarudzai gwai risina gwapa. Motora ropa regwai monamira pamagwatidziro. Passover ndokubva yava the feast of Passover. Zvikanzi mudzokorodze mutambo wekuti murangarire zvamakaitirwa naJehovha. Feast of Passover. Feast of Passover ichipera ndofuka dzinenge 5 days or 7. Kwaiuya imwe feast yainzi the unleavened bread. The feast of the unleavened bread. Yavaidya chingwa chisina mbiriso bedzi. Right? Feast of the unleavened bread ichipera kwaiuya imwe yainzi the feast of first fruits. Mano tukufamba tese. Feast of first fruits ichipera kwaiuya yainzi the Shabbat, the feast of Pentecost. Membero Pentecost zichipera kwaiuya imwe yechi5 yandiri kuda yainzi the feast of trumpets. But mafeast mamwe 4 anoti Passover, unleavened bread, first fruits and the Pentecost ese akazadziswa kare muna Jesu nemauri. The death, the burial, and the resurrection of Jesus was a fulfillment of the feast of Passover, the feast of unleavened bread, and the feast of first fruits. Passover ndo panonzi gwai ngarife. Jesu ndokubva our Passover. Iye ari pamuchinjikwa ndokubva mhedurwa ndokubva vachingwa. Zvaanotaura anoti ini ndiri muviri unondidya uchararama. Ndokubva ava chingwa chisina mbiriso, the feast of unleavened bread. Achimuka kubva kuvakafa ndokubva the first born to be resurrected among many brethren. Ndokubva the feast of first fruits. Paunomugamuchira Jesu uri kupinda mu burial, uri kupinda mu death, feast of Passover. Ova wapinda mu unleavened bread mu burial. Paunomutswa kunze Bible paakamuka takamuka naye.
uri kupinda feast of first fruits. Kuda kuti salvation yako inova complete when the life of resurrection is now living in you through the Holy Spirit. Papa unonzwa Bible yakuti the same life, the same power that raised Jesus from the dead, may it transform you. What is happening? Urupiwa experience at the feast of first fruits. But can I wait experience of the feast of first fruits? Urufana with experience of the feast of Pentecost. Mweamuchene pano zouya obva anogara upenyu hwako celebrate a feast yekukohwa, the Shavat, the feast of Pentecost. Feast ye Pentecost yakanakira pakuti ukai experience wa qualify kuzonopinda feast of trumpets. The feast of trumpets. No inonzina Paulo nakuti kana azouya, there shall be a shout and a trumpet of an angel. Saka vese vakupinda feast of trumpets ndeava vagona kupinda feast of Passover, feast of unleavened bread, feast of first fruits, vakapinda feast of Pentecost. Gari pasi ndatopedza, gari pasi. Rapedza. Wamanda kana yorira. Shiri dzichichema muchadenga. Zvinonzi vane Pentecost vana mweya mutsvene vachatakurwa vonosangana naye mumakore. Now remember kuti Noah paakanga vakareka apedza mvura yanaya nyika yaparadzwa, zvinonzi kuti ateste kuti nyika yaserera waidii, zvinonzi waitumira shiri, right? Shiri yaipota ichiti ikaenda yodzoka, kudzoka kwayo kana kuti hapasi kumharika, handiti ka ikaenda ikaera yadzoka kuudza Noah kuti hakuna land, hapasi kumharika. Tatoziva kuti apa panyika hapasi kuendeka. Yobuda futi yodzoka, hapasi kumharika. Kudzoka hayaifana kudzoka because hapasi kumharika, right? Kusvikira yazonobuda kechitatu zvinonzi haina kudzoka, ndokubva Noah aziva kuti kune land somewhere. Now Jesu paari kudzoka kechipiri hapamharike pana nekuda kwetsvina iri pana. Saka isusu tiri pano tisiya kuvhutwa tosangana naye mupi mumakore. Panapa pachatozotsikika kana takudzoka naye pamwe chete. Ndo pachange pane lendi yedu pano panonzi neBhaibheri tichagara nhaka nyika ine for 1000 years. But zvichaitika sei zvinhu izvozvo? Zvichaitika kutanga neRapture. Remember ukaverenga Zakaria. Zakaria anoti, I will raise nations against you, Israel, but I will drive them out of you. When the Messiah shall come, he shall stand upon Mount Olives and he shall split apart, and the temple shall be rebuilt again. Kurakuti temberi ya Solomon yakaputswa irufana kuvakwa zvekare. Naso ukaenda Israel, ndakudza ndikati Israel ndonguva dzaJehovha. Ukaenda Israel, temberi ya Solomon yakaputsika. Chavasarwa nacho bedzi chidziro yavanoti the Wailing Wall. Vanonamata ipo vachingogonyoira vachichema temberi yaSolomon, but kuseri kwayo mumuslim ndiye akagara temberi iyoyo akavaka the Dome of the Rock. Zvaunonzwa kuna Daniel pachinzi kana chinyangadzo chagara panzvimbo tsvene. Temberi yaSolomon yovakwa nemuslim. MuJudha ndiye orambidzwa kunamata patemberi yaSolomon. Haabvumidzwa kupinda neBhaibheri, anonzi gumire pachidziro bedzi chakaputsika. But temberi iyo irufana kuvakwa zvakare. But painozovakwa temberi iyoyo ngaireketse kuvakwa uchiri pano. Ndava hondo yese ichaitika yaMagedhoni ichadenhwa nekuvakwa kwetemberi. Mumuslim ucharamba kuti pana handibvi, ene hondo yacho ndoyemwe yamuri kunzwa right now. Zvese zvikiitwa naIsraeri kubhomba Gaza neutsinye hwese kugadzira kuti ngavabude vese tidzokere pagomo redu tivake, ende gomo iro rinopisa harigarike, because igomo rekuti